Usikie Changamire. Svikai. Changamire. Hana mambo katika itano. Mushika kumuzini. Kwakanaka. Isi hatina chatikuziya, asi tangwanzi tuende. Zviri munzeve, ndinotevera. Changamire. Hanzi tisakusiyai, tiende. Makati kuti kwamunobva. Sasoziya Changamire. Oh. Jim. Atipinde munzeve. Ruvarangu muvhembedze Kwazwai Machembere. Kwazwai mwanangu. Kwakadii kunobviwa? Kunobviwa kunogona kasei isu tichisvibiswa. Zvino Machembere, ndinoti ruregerero kumwere idzi nekuti hapana zvadzinoziva. Mwere dzinoreza Machembere. Dzimwe nguva vanenge vachiti vari kunatsa vasingazivi kuti vari kuresha. Tavaregerera kusvika rini? Izvo zvitarisai chero dunhu harisi kutikoshesa. Zvino manga matiponzwi Machembere. Isu tanga tafunga kuuraya mwere. Machembere, iye nyakuzvita ndiye anofana kuenda njakurova Machembere, pane kuti mwere itsakatike isina chainoziva Machembere. Uyezve mwere ikatsakatika havaite simba rekuunza muvhembedze. Zvino Machembere vakaziva kuti mwere yavo iyi imhenyu, vanoita simba rekuunza muvhembedze. Zviri munzeve mwanangu. Takukupa mazuva 3 ekuti udzose muvhembedzi. Zvino rinotendwa kairo Machembere. Saka iwe chikomana nauya wakareva ndakainzwa ndikaiziya. Basa pano riripo. Zvandinoda kuti uite, uchaenda kudanga remombe dzangu uko. Unoona vanhu variko ikoko. Vachakudza zvekuita nekuti ndanga ndatovarayira kare. Ndinotenda Machembere. Ndinotenda zvangu, saka enda unoona vakomana variko vachakudza zvekuita. Fikidza ndoona Machembere. Let's go. Ndiwe naye Changamire. Kozvauri kusvika nemutsindo mumusha mangu. Wangada kundivhundutsa here? Ndaenda kutotiza ipapa ndichiti hondo yatanga. Kwete mambokazi. Ndangobereka undakadaro. Unozviona kana chiso chako chinotaura zvakawanda. Zvisinei, ndini ndakudana Changamire. Ndine kubatikana kwandinako Changamire. Zvino hazvina kumira zvakanaka. Izvi zvaita kuti ndikudedzei. Chikomana chiya chamakatongesa pamakambopinda kane mudunhu mangu muri kurangarira. Hongu mambokazi. Chiri panhoo yerufu. Izvi zvaita kuti ndiise minwe yangu yese kwamuri mune zvamuri kuziya pamusoro peurwere hwechikomana. Vemudunhu rangu chaiwo vakundikana. Vati zvaakutoda munhu waakataura naye anova ndimi. Zvino apa pasina kupokana kana kurwisana. Ndakutoda iwe Changamire negodobori rako murapa mwanakomana. Nekuti uri panhoo yerufu. Zvinonzwika here zvandikutaura Changamire? Zviri munzeve mambokazi. Ende handikwanise kupikisana nazvo.
haukwanisi kutopikisana nazvo nekuti iwe ndiwe wakatanga dambudziko iri. Iwe ndiwe unoziva zvawakaita pamwana komana uyu. Saka chandakudanira iwe nagodobori wako ndiri kukudai muno nekukasika. Dai zvaibvira matouya kana zviri zvanhasi, nekuti uyu tinogona kumuka chava chimukuru ndikashaya kuudza wedunhu rangu nekuti ana godobori vangu vakundikana. Zviri munzeve mambokadzi, chirega ndiende kumuzinda wekwangu, ndinokurukurawo newekwangu ndivazivise. Hungu enda zvako, asi kana vasina kunzwisisa uya navo ndinokwanisa kuvatsanangurira ndovaudza kuti iwe ndowakatanga dambudziko iri. Saka chifambai nguva iripo nekuti ndiri kukudai nekukurumidza iwe negodobori wako. Tinotenda mambokadzi, chirega idzeka iri. Ndizabaiwa, ini handidi kubaiwa, toda kufadza mambo. Janete, mambo vatu vanoda futi mushonga kusimbisa musana. Voti nezuro vakaswerera vakararira, nhasi vari kuda futi. Idi kudai Inga zvakaoma. hapana zvekuita, ngatitongoendei nawo. Asi nhari nyararo mumwe wangu. Ngava ndakakuudza kuti ndinokuda wana. Hauzviona kuti ndinokuda. Runyararo, ukangodendana neni chete ukangondibvuma chete ndine zvandakakugadzirira mumwe wangu. Asi uzonyatsofunga nezvayo nyaya iyi mumwe wangu. Dzoka muchini. Ina ichazivi ndodini. Ndaida kuenda kunotsvaka siwa. Zvinotarira uku vati vari kuda godobori. Ndopanguva ina ndichatozivi ndodini. Zvinochinzwa kamuchini. Zvandoda kuti uite pano. Ndoda kuti iwe uchinanga kumuzinda. Indonotaura nagodobori. Ndonizwa? Tiende nagodobori. Tipedze nhau dzoko. Tipedze nhau dzoko. Ndoda unotsvaka siwa. Ndonizwa? Ndotenda muchinda. Ndiwa ndovimba newe pamuzinda. Saka ndatichienda kumuzinda. Ndichifamba ndoga. Ndotenda. Zora kamuchini. Usona ugere kuti chanomera do kushandisa. Uriyo. Ayo, muchinda kana mwana sunungura muzungu atiza. Anokaenda ndomuona kupi mwana. Usona zvinhu zvazvo zvekudoitisana. Zvinoita sei? Karidzokere kamuzinda. Tadza rosvika chirichi. Handi hatishazokutaura. Aine nzira yepedyo. Kwazuwai godobori. Kwazuwai muzukuru. Zvino kwakadii kunobviwa Changamire? Kunobviwa madzudzo godobori. Mwaka wapfuura uyo ndakapinda nomuzinda makaitano. Kaitano akati iye anoda kuripwa nekudarika kwawaita muzinda mangu. Nekuda kwekuti wakataura nemwana wangu. Zvino muzuva ranhasi mangwanani atuma nhume dzake akati svikai kumuzinda. Zvino ndaenda kumuzinda kwake. Akanditi iye tarira mwana wakataura naye uyu. Ane urwere ende urwere hausi kupera. Magodobori ose emuzinda mavo vazvitadza. Zvinati iye kuti nyaya iperei uya nagodobori wako. Haiwa, harina mhaka Changamire. Hiro. Sekuriva kwaita mambokadzi. Haiwa. Tinotsika pamuzinda wake naye. Aiwa ndiyo. Nekuti ndinoda kunokurukura naye. Ndine randine shoko naye. Aiwa ndiro.
uyezve changamire. Ndinoda kuti uzive kuti ndine murango wandinoda kupa Kambucha nemhaka nechikonzero chekusvibisa mutambo. Unondinzwa? Riri munzeve. Zvino tinoda kuti udarike neko uchinotora haranga dzose dzigere pamuzinda waKambucha wotekaira nadzo muzinda wamambo Chivero kwaunopfunzimara. Zvino nhai godobori, haranga idzi ndodzitora chirudzii? Chikonzero chekuti iye wacho Kambucha atoda dzimwe haranga kubva kumuzinda wekwedu. Imhaka nechikonzero chekuti anombunyikidza kodzero dzeharanga dzigere padunhu rake. Unondinzwa? Zviri munzeve godobori. Zvino warega kuramba uchandibvunza nai? Aiwa ndiro. Zvichibvira wotekaira nai? Notenda. Changamira dasi yoyo. Vanomudisi yoyo. Zvisine nandinei nazvo. Saka uri kutsanangura kuti mahala achinja kuita dhadha. Dhadha rakona rirape ndimahara. Dhadha ari kufamba pero ndimahara we. Mukoma wangu mahara wawaiziva ndivo vari kufamba vari dhadha. Kuzofamba sei? Kuti zvafamba sei handina ruzivo. Ndatopedza kubika takadya zvakanaka. Ndakungona munhu rato dhadha. Ndamboti chikafu chandabika. Zvinozvarisa wera wangu ndichaita sei? Mwanangu, saka mukurawo ndikamushafa nebonde here? Mama. Chiregai kuchema mai.
Famba kwa godobori inobude inotobuda godobori havanyepi vanenge vataura ndizvozvo. Kana pakadaro pakanaka chipoko ichanga chandisuzvisa nanga ndisina kana mufaro, asi kana mari vakudaro ndafara singaiti. Mayasawi kona yataura nagodobori kuti mahara ari kuita dhadha ichokwadi. Achatoita dhadha zvishamisa to dhadha chaiyo. Asawi vandifanza nenyaya asi panzi nagodobori paya ndichabata dhadheri ndenda naro kwavari kuti varidye ndichapaita sei neasawi? Ndichaita kuti ndikubatsire uende nedhadha iri kugodobori. Ndafara asawi ndakuvimba neni kanyaya muvhembedze uripiko ndoda kufadza mambo. Iwe muvhembedze naiwe muvhembedze ruva riere muna kamwe. Ini ndoda kufadza mambo ruva rangu muvhembedze. Yomchini changamira wati kambucha afane Kambucha afane bonde. Nemchini Changamira. kana uchita afane bonde ruza madudi Uzama kutaura kuti kambucha afa achiita bonde. saka utaura kuti kambucha afira pamusoro peharanga Hongu Changamira. zvari matambudziko chaiwo zvinochinzwa pamuchina zvandafunga. Ndafunga nditore haranga dziri pano dzese pamuzinda ndiende nadzo muzinda wangu. Asi kuone Changamira. Madimi matora vanhu vose avo. Moenda navo. Kana kuti imimi moyozotonga muno mudunhu. Nokuti tarira idunhu rashata. Ya, chini. Changamira. Ndinge une dama iwe. Wakasimba hana. Sununguka kutaura ana yakasimba. Nzoka mchini. Ini ndoda kuti mama. Kumuzinda kwandiro kwandisi mamwe. Tosaka uchinditi Changamira. Unondinzwa? Zviri munzeve Changamira. Asi ndoda kuti mama. Zvinochinzwa. Madunhu aya tofana kumatonga ese. Unondinzwa? Zviri munzeve. Zvino zvatakuda kuita panapo sezvekuda isu. Iwewe nini? Indakaita mambo. Iwe ndiwe shanga uri mumiriri. Nokuti ndiwoya nenhau yakanaka kudai. Inyaya yakanaka iChangamira. Zvinochinzwa pane nyaya yose. Vanhu vari kumuzinda kwamambo Chiwiri vanoda kukura musoro. Endezve kune tunyaya turi kubuda iko. Unondinzwa? Zviri munzeve. Zvinopa kuda akasimba hana. Unondinzwa? Saka topaita sei? Nemurume akayamwa akakuta. Unondinzwa? Zviri munzeve. Tofana kunouraya mambokadzi nomudumiro mambo Chiwiri. Unondinzwa? Uyezve namambo wemo titonge madunhu aya ari mawiri. Unonzwa kutaura kwangu? Zviri munzeve. Zvino manga mati topaita sei apa? Muvhembedze